mangwanani akanaka muri Zimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Rekedzai tiba tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi hello mukoma muri sei zvenyu? Ininiwo I am a maid ndinoshandira vamwe amai mufundisi avo vandichati amai tuwe. Amai mufundisi ava Vanoroya Huyai Munzwewo zvandakaona pamba pavo zvandinogara ndichiona nezvavari kuda kuti ndinge ndichizoita zvinoitawo here nhai vedare. Amai mufundisi ava vanotoita zvekutorapa kutoburikidza nenzira dzechivanhu ende pamba pavo usiku panogara pakatozara kutoita kunge pasejari yen'anga. Inini mukomana chizita rangu muchanditi Ruth muchengeti uye zvekare ndakaberekerwa kwaMurehwa. Ndakazouya kuHarare ndainge ndiine best friend yangu uyo wandichati Tracy, not her real name. Ndainge ndichitsvaka basa. Tracy ainge agara achishanda zvake muHarare, akakomborerwa hake naMwari. Just that pamba paanoshanda baba vepo ndivo vane dambudziko because akatombodana navo pandakatanga kugarapo pamba ipapo. Tainge tichigara kucottage. Mukadzi wacho ndiye anonetsa zvake, anoita rusaro raganda, saka hadi kuti maid ange achigara mumain house. Saka baba vepo vaiti kana vakazobva kubasa late vaizouya kucottage votanga kunoka vachiti Ruth buda ndoda kumbotaura newe. Saka nenyaya ndaibuda ndobva ndatanga kutaura navo, asi nyaya dzavainge vachitaura ndainge ndisingawirirani nadzo because dzainge dziri nyaya dzekundipfimba. Friend yangu Tracy akatomboti Ruth sha dai wangodanana navo otherwise vanokwanisa kuzokudzinga panapa. Saka ndakaramba ndikati hazviite kuti ndige ndichirara nemurume wawakamborara naye because vaitoda zvebonde neni. Ndikati plus ndinenge ndazvidzikisira kuitwa bonde mumotikari handisati ndakambozviita ini. Apa chimwe zvekare chakakonzeresa kuti ndige ndichiramba ndainge ndisina family plan yandainge ndichishandisa. Ndikabva ndati ko kana ndikapiwa pamuviri apa ndainge ndagara ndiine mwana wangu nechekare. Ndiri munhu asinganetsani nevanhu, ndinoteerera, asi ndakarasiswawo nababa vemwana wangu. Mushure mekunge ndavatizira pandainge ndaita pamuviri apo pandainge ndiri form 4 vakabva vachizopiwawo mari nevabereki vavo vakanzi chienda kuJoni unge uchinoshanda sezvo watokura watova nemhuri. Kubva zvaakaenda kuJoni haana kana kuzombodzoka zvekare kuZimbabwe. Saka ndizivi kuti kuSouth Africa ikoko anogara kupi, asi takangonzwa zvichinzi ari kugara nemukadzi muSouth African. Haana kana cent raakambotumira. Chaakangoita kungogona kungotaura ndechekuti ndasvika uri sei. Haana kuzombofona zvekare, but vamwe vainge vachigara kunharaunda kwaainge achigara ndo vaifona vachitipa maupdates. Saka ndakazongonetawo ndikazosimuka ndikabva ndachizodzokera kumba. Ndainge ndava kurarama nemapeace job uye zvekare nekuchengeta misha yevanhu, asi mari dzandainge ndichipiwa ndidzo dzainge dziri shoma, ma$40 ma$20 US. Ndakati ndakagara pasi ndikati asi mari idzi shoma dzandiri kuwana ndinosvikepi? Hakuna kwandinombofa ndakasvika neupenyu kana ndikaramba ndiri kuno kumareserva. Ndikabva ndachizotaura naTracy akati okay, pandichauya kuoff iwe ugara wakachengeta mari, then tobva tachizodzokera tose kuHarare. Lucky enough pandakasimuka ndichibva kumba ndakaenda ndikanonyorerwa transfer letter yekuchurch, then ndo yakazotondibetsera apo pandakazodzingwa pamba panoshanda Tracy, because after ndaramba kurara navo baba ivavo vakazonditsvakira nyaya, mukadzi wavo akazondidzinga. Ndakadzingwa, it was around 5 PM. Chandakagona kuita ndechekuti ndakaenda kuchurch ndikanotaura nevakuru vekuchurch kuti ndainge ndadzingwa pandainge ndichigara. Saka ndakabva ndachizombotanga kugara pachurch until ndichizowanirwa basa. Pandakanzi
kwainge kuina vamufundisi vainge vachitsvaka maid. Ndakafara. Mainge muri muna 2016 apo pandakawana basa randainge ndafunga kuti ainge ari maropafadzo ainge abva kuna Mwari. So ndakaudzwa kuti ndainge ndichazoshanda pamba pavamufundisi vakuru vekuchechi kwedu. Ndichachinja kwatinogara, ndichati tiri kugara kuWarren Park, asi vamufundisi ava ivo nemudzimai wavo vanotoita zveun'anga. Handizivi kuti un'anga hwoga here kana kuti zvine satanism mukati. Ndinotoda kutoti munge muchindibatsira. Pandakati ndaudzwa kuti ndainge ndawana basa, ndakafara zvisingaiti. Kunyange pandakasvika pamba pavo vakanditi pamba pavo vanoda munhu anonamata uye havadi munhu anopinza maboyfriend kana kuti anoita zvekunwa kana kusvuta fodya. Ndikati ina handiiti zvinhu zvakadaro, ndiri mwana anoteerera. Pandakasvikapo pamba ipapo, because ndakatorwa kuchechi, vamwe elder ndivo vakauya vakazonditora vakabva vachizouya neni kuno kuWarren Park. Ndasvika ndikabva ndachizogara pasi naamai mufundisi avo vandichati amai Dube, uye zvekare navamufundisi murume wavo. Saka kana vari savamufundisi, munhu anodiwa nevanhu kuchechi uye zvekare kuparidza. Vanoti kana vakatanga kuparidza mose munopera kuchema. Ende chimwe zvekare chavanowanzokuita, vanoti kana vakanongedzera muchaunga muchechi, vanhu vanoita murakatira kudonha. Zvisinei nekuti unenge wakamira kana kuti unenge wakagara, munopera mose kudonha. Saka ndaitongonzwawo nezvavo, because ivo vanotungamirira rimwe sangano. Sezvo inini ndainge ndichipinda kune rimwe sangano kudhuze nekwainge kuchigara Tracy, so ndakabva ndachizotanga kunamata pasangano ravanotungamirira, ndichangoti kuno Warren Park. But ivo sezvo vari mufundisi mukuru, almost each and every Sunday tinenge tichitoenda kune rimwe sangano, because vanongogara vari a guest pastor. Even kumhiri kwemakungwa vanotoendako vachinonoparidza. Imba yavo yakakura, ine marooms akawandisa, asi yakarema. Pamba apa pakarema mukomanashi. Uchingopinda pagedhi unotonzwa kutoti ndapinda mudanger zone. Unotongonzwa kuti unenge waremerwa. Pane mitemo yepo, but zviri normal, because in 4:30 kana varipo vanondimutsa tonamata totoverenga bhaibheri, even though vachiita zvesatanism yavo, asi ndo mutemo wavo iwoyo wekuti vanototi tinge tichimuka tichitombotaura naMwari. Mitemo mitatu yandakapiwa zuva rekutanga pandakatanga kushandapo ipapa pamba pandiri kushanda ndeyekuti handifanire kuti ndinge ndichipinda mune imwe room iri padhuze nebedroom ravo, asi after mavhiki maviri vakabva vachizondiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichipindamo murumu imomo kamwe chete nenhendeshure. Izvi ndakazviita. Vakanditarisa, ndapindamo mukomanashi, ndakaona kuti mainge muine furniture yekudharadhara, masofa, kapeti, apa mainge muchinhuhwa unyoro, sezvo iri room inongogara yakavharwa, madhoo rinenge rakavharwa, zvekare nemawindo anenge akavharwa. Saka pandakabuda vakabva vakiya vakanditi handitendedzwe kuti ndige ndichipindamo zvekare. Kana muri semukitchen, pane mamwe mapoto maviri avo andinofanira kuti ndige ndichizozadza mvura usiku hwoga hwoga, ndomasiya ari pastofu. Mapoto iwawo makuseni pandinozomuka mukomanashi ndikaenda kukitchen, ndinomawana anenge akasviba, anenge akabikirwa sadza. Anenge aribika sadza racho hakuna anoziva kuti sadza rinenge rabikwa nani. Uye zvekare chikafu icho chinenge chasara, chikafu ichocho chinenge chasara patinenge tadya zveusiku, chikafu chacho ndakanzi ndinofanira kuti ndige ndichichipakurira mumbiya. Pane mbiya 6
dziripo pamba apa dzinogara mubedroom mavo. Saka usiku hwoga hwoga ivo vanodziunza kukitchen. Kana tapedza kudya vobva vandipa mugoti vonditi ndinge ndichipakura maleftovers awo anenge asara. Handitendedzwi kuti ndinge ndichishandisa spoon yesimbi kuti ndige ndichipakura maleftovers ndichiisa mumbiya. Kitchen munogara zvekare muine imwe hari, asi hari iyi kana ari masikati inenge iri kubedroom kwavo. Usiku ndo pavanobva vachizoiendesa kukitchen. Saka ndakazotanga kunotisa kuti zvinhu zvinoitika pamba apa hazvisi normal. Mainge muri mugore ra2017 ndaiti kana huri usiku ndikamuka ndainzwa vanhu vanenge vachinamata vari kudining. Ndaitomuka ndizivi kuti zvaitika ine vision here kana kuti zvaitika ndichirota. Ndaiti ndikatanga kufamba ndichienda kudining ndainzwa vanhu vachinamata vachizevezera pasi pasi, asi vachinamata kudaro vaishandisa rimwe zita risiri zita raJesu. Chakazondityisa nerimwe zuva mukoma ndechekuti ndakati ndabuda, pandakadzoka ndakaona amai mufundisi vainge vakatopfugama zvavo, but vainge vakatongomonera Zambia vakavhunduka because vainge vakabata hari iyo yandati inoswera bedroom mavo. Usiku ihwohwo ndakazovarota amai mufundisi vainge vachitungamirira vamwe vakadzi 5 vose vainge vakabata mbiya vachiita sekunge vanonamata. Ndakazoona vamufundisi vakazongokaruka vanyuka from nowhere mudining imomo vakatanga kurara nevakadzi vose vari 6 kudaro kusanganisira naamai mufundisi. Rimwe zuva mukoma ndakabuda ndikaenda kuchurch. Ndakazobva late ndichibva kuchurch because ndakazombodarika hangu nekumashops. Pane umwe mukomana ari kundinetsa ari kuti anondida, saka ndiye akazondidileya akati pane zvaainge achida kunonditengera kumashops. Saka pandakadzoka handizivi kuti amai mufundisi vainge vasingatarisiri kuti ndainge ndichazodzoka nguva idzodzo here kana kuti what happened. Ipapo vamufundisi vainge vasipo, vainge vaenda kuVictoria Falls. Pandakapinda mukitchen ndakaona kuti pastove painge paine poto yainge iripo yainge isina mubato. Poto iyoyo yainge iri yeblack. Pandakanodongorera mupoto ndikabva ndaona kuti mai mufundisi vainge vachiita sekunge vari kubika sadza, asi upfu hwacho mukoma hwainge hwakaita kusviba kuita black sadza racho ravainge vachibika. Saka ndakati ndakatarisa kudaro ndo pandakabva ndachizonzwa izwi ramai mufundisi vachiti kwandiri, iwe siyana nepoto dzangu, buda mukitchen mangu. Ipapo vakatotaura vachitoratidza kuti vainge vakatondigumukira kuti ndainge ndabata poto dzavo. Usiku ihwohwo handina kurara mukomanashi, ndakamhanyiswa usiku hwose. Ndaimhanyiswa nekamwe kamukadzi kainge kakawondoroka kuita kaskeleton. Ndakaita usiku hwose ndichingomhanyiswa. Chakandinetsa ndechekuti makuseni pandakazomutswa kuti tinge tichiita Bible study, makumbo angu ainge akazvimba. Ndikavaudza kuti makumbo angu akazvimba handisi kugona kumuka, kunze kwekuti vange vachipinda muroom mandinorara. Havana kupinda, vakangoti aho rara zvako. Havana kana kuda kumboona kuti makumbo angu ainge akazvimba here kana kuti kwete, asi vakatongoenda kudining nemurume wavo vakatoenderera mberi neBible study yavo. Pandakazoti ndichinorara ndakarota ndichitumburwa munzwa navamufundisi. Pandakamuka ndakatoona kutoti makumbo angu ainge atoserera. Chimwe zvekare chandakatanga kuzonotisa ndechekuti usiku hwoga hwoga pamba pavo painge pachiuya vanhu vekuchurch, vamwe vakuru vekuchurch vaitouya vototanga kutobetserwa navamufundisi kana kuti naamai mufundisi, but vachitoshandisa nzira dzechivanhu.
pane zvose zvinoitika pamba apa vanozviitira mudining. Kana huri usiku, kana paine vanhu vavanenge vachifanira kuti vange vachizobatsira nenzira dzechivanhu, vanotowaridza mudining kutoita sekunge unenge watopinda mumatare uchibetserwa nen'anga. Vatori nemachira acho aya anofukwa nevanhu vane mashavi. Ndakashamisika mukomana kuti vanhu vakuru vekuchechi, handidi hangu kuti ndinge ndichitaura kuti vakuru ava vekuchechi vane zvigaro zvakaita sei, nekuti maybe vamwe vanhu vanokwanisa kuzonyumwa vakaziva kuti chechi iri kutaurwa nezvayo apa ichechi ipi. Saka handidi kuita sekunge ndinoshora kana kufumura zita rechechi. Saka vanhu vose vanouya vanobetserwa vakuru vekuchechi ndivo vega vanouya vachizobetserwa. Kwakatomboya umwe muimbi, ndikashamisika mukomanachi because ndini ndakatumwa kuti ndinge ndichinovhura gedhi zvekare, nekuti ndinge ndichizobata imbwa, nekuti pane imbwa mbiri. Imwe yacho yeblack inotyisa. Kana huri usiku mukomanachi ikakutarisa so, especially kana ukabuda panze, of course haindirumi, but inoti kana yakakutarisa unonzwa hana kurova, vhudzi kumira, ropa chairo chairo mukomanachi. You just feel that there is something that is happening. Imbwa iyoyo inoita sekunge chikwambo, maziso ayo anochinja usiku. Nerimwe zuva ndakambodongorera panze, ndanzwa imbwa idzi dzichirwa. Pandakangovhura curtain ndichidongorera, dzakabva dzatoregedza kutorwa, dzikabva dzachizomhanya dzikauya dzikanditarisa, even though dzainge dzisiri padhuze nepawindo, but ndakatonyatsokudziona kuti dzainge dzakanditarisa dzichicherechedza chiso changu. Ndakanzwa movement muceiling muroom mangu, ndakavhunduka zvisingaiti zvekuti patakati ndichimhanya kuti ndige ndichinopinda mumagumbeze, ndakatonorovera pabase remubhedha ndikatomboita mazuva ndisingagoni kunyatsokufamba zvakanaka, ndichitokamina. Pavanhu vakuru vekuchechi vandakanyatsokuona nekunzwa vachibetserwa, because vamufundisi naamai mufundisi vakazotanga kundidaidza kuti ndige ndichizovabatsira apo pavanenge vaine vanhu mumatare mavo, vanenge vachindituma, chera mvura, ita chakati, uya nehupfu, enda unorasa chakati panze. Apa ndinenge ndichitya, because vamwe vacho ava vanouya kuzobetserwa vanouya kana na1 am, apa wobva wanzi enda unorasa hupfu uhu kugedhi. You can imagine apa wabuda mumba pachitaurwa nhau dzekuti zvikwambo this and that, apa imbwa dzepo pamba apa dzinenge dzichikutevera seye black inotyisa mukomanachi. Matarisiro ainenge ichikuita, it's like inenge ichida kukuruma, kuita sekunge inokuziva, kuita kunge sekunge inenge isingakuzivi. Saka pane umwe mukadzi atori nechinzvimbo kuchechi, akauya mukadzi iyeye mushure mekunge ashaikirwa nemurume wake. Saka mabusinesses ake ainge ava kusafamba zvakanaka, motikari ainge ava kutengesa, uye nedzimba vainge vaine dzimba dzavainge vakavaka nemurume ainge ava kutengesa dzimba, because kumabusiness zvainge zvisiri kufamba zvakanaka. Akangouya akabetserwa uri usiku navo amai mufundisi nemurume wavo. Within 2 months mukomanachi takanzwa zvichinzi ainge akatenga stand, ndichachinja ndichati stand iyi akanzi akaitenga kuruwa. Zimba raakazozendemutsa ikoko mukomanachi within 1 year. Kana munhu wose akashamisika. Pane umwe mukadzi zvekare uyo ainge achingogara achingonyeya amai mufundisi. Mukadzi iyeye akangorwara ndokubva atongoshaika, ende vamwe vanotouya vachida kuti vange vachisimbisirwa mabusinesses avo namai zvekare nababa mufundisi. Pavakazotanga kundiudza kuti vainge vachida kuti ndinge ndichizovajoina, this was mugore ra2023. One day vakati kwandiri, Ruth, ndoda kuti unge uchindibatsira chete zvanhasi.
ainge ari masikati, vakati kwainge kuine umwe munhu mukuru wekuchechi ainge achazouya musi wacho iwoyo. Saka vakandipa jira dzvuku vakanditi ndoda kuti unge uchienda unowacha jira iri dzvuku, asi uri kufanira kuti unge uchizozviita uri kuseri uko vakanongedzera umwe muti wemumango. Ndakabva ndachizotora mucheka uya ndikaenda nawo. Ndisati ndatanga kuwacha sezvavainge vandiudza, ndakatomboupfuka mucheka iwoyo ndokubva ndachizotanga kuwacha because ndainge ndichitya nekuti vainge vakanditarisa. Mangwana acho makuseni vakandipa mari yakawanda, asi chakandishamisa mukoma ndechekuti ndakarwara kwemazuva anokwana iwo kuita 3. Ndikazorota amai mufundisi vachiti Ruth zvakwana, Ruth zvakwana. Vakandidaidza nezita rangu kakawanda, ndokubva ndachizotopepuka ndikanzwa kuti ndainge ndatopora, but ndainge ndichidikitira zvisingaiti. Rimwe zuva vakandidaidza ndikabva ndachizogara navo, vakati Ruth, chimbosiya zvauri kuita, uya timboita nyaya tiite makuhwa. Ndakabva ndachizosiya ndiro dzandainge ndichisuka kukitchen ndokubva ndachizogara navo pasi. Saka vainge vachida kungondinzwa, vakati Ruth, ko basa randinoita kuchechi unoriona sei? Ndikati muri kugona chaizvo. Vakati ko basa randinoita pano pamba unoriona sei? Ndikati handisi kunzwisisa. Vakati rekurapa ka vanhu vose avo vanouya panapa ndichivabatsira usiku. Ndakabva ndati ipapa handinzwisisi nekuti bhaibheri shoko raMwari. Vakabva vati chibva wanyarara zvako, ungada kudzidzisa inini here bhaibheri munhu akaenda kubible school? Vakabva vati handiti unoona kuti vanhu vose vandinobatsira vanopedzisira vabudirira kuita vapfumi? Ndikati hongu. Vakabva vachizoti kwandiri, Ruth, munamato wega haufi wakaita kuti unge uchizopfuma, nekuti minduro yaMwari inononoka. Unofanira kuti unge uchiita zvinhu zvako nekukasika, ndokusaka tichizoshandisa midzimu yedu nekuti vanhu vanoda results. Vakandiudza kuti murume wavo, iye rudzi rwavo, vakabva kuMozambique ende vatezvara vavo uye nasekuru nyakubereka vatezvara vavo hanzi yainge iri n'anga hombe yaitozivikanwa ameno hanzi kunonzi kugorongoza ikoko kuMozambique. Vaizivikanwa zvisingaiti. Vakati chiri muropa mako hachifi chakabvamo muropa rako nekuda kwekuti watendeuka. Ndokusaka ivo vachisanganisa kuti kuchivanhu variko, zvekare kuchechi variko. Saka vari kudawo kuti neniwo ndinge ndichivajoina pane zvose izvo zvavanoita. And I feel as if ndava kutorarama ndiri mazviri mukoma. Chimwe zvekare chinondityisa ndechekuti ndikarota zviya ndiri kuhope vachinditi Ruth, saka wakati kudii nenyaya yangu? Pandinongobvuma, pandinotanga kufamba navo, ndinotozviona ndava kutofamba neimwe BMW inenge yakanaka, asi ndinozoona zvekare munin'ina wangu ava kutambudzika achichema achiti ndisisi Ruth vakaita kuti ndinge ndichidzingwa basa. Ndinoona amai vangu vava kutanga kurwara, ndinozoona kumberi kwangu kuine rinda, ndikatarisa kuti zita rinenge riripo parinda rinenge riri rani. Ndinobva ndatoona kuti rinenge riri zita raamai vangu. Pandinotanga kuchema ndinobva ndaona amai mufundisi vanongoapia out of nowhere vobva vanditi usachema, ende vanenge vachitoimba song iya yekuti usachema nekuti ndinewe. Zvinobva zvandinetsa kuti kosei vari kuimba song iyoyo. Ndobva ndatomuka ndakambovaudza kuti handisi kuda kutanga kuita zvemashavi nekuti ndohope dzandiri kurota. Vakanditi hapana problem. Vakatomboda kundimisa basa asi ndakachema ndikavakumbira kuti ndikuda kuramba ndichishanda pamba pavo, even though vachiita izvi zvechivanhu, but vanhu vane moyo wakanaka. Kumba kwedu mukomanashi
mudanga tatovawo nemombe. Vakatondipa idea yekuti pagore unounganidzawo kamari uchibhajeta kana 30 US each and every month. Panopera gore wobva wachizosevha kamari kako wotengawo mombe yako. Saka vanhu vatori nemoyo wakanaka, asi nyaya yatiri kungopesana mukoma ndepekuti ivo vari kuda kuti ndinge ndichitanga kuitawo izvozvo zvemashavi. Ndobvuma here nai mukoma Nashi kana kuti kwete? Dzimwe pfungwa dzainge dziri dzekuti ndotora passport ndoenda kuSouth Africa, but kuSouth Africa ndinokutya mukoma. I need advice. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story. Makaviga chitupa changu. Zita rangu ndinonzi Tariro, not my real name. Ndiri musikana ane makore 20 years ekuberekwa. Handina mwana asi handisisiri musikana akazara. Ndakatanga kuita musikanzwa apo pandainge ndine 16 years. Neboyfriend yangu ndichifungidzira kuti ainge achazondiroora, but akazomitisa best friend yangu ndokubva achizomutizisa. Ndinogara nemaparents angu, tinogarawo kuma suburbs, but now it is more like a high density suburb kunoku kuZim. Saka vabereki vangu mukoma Nashi vanhu vakandidzidzisa tsika kungoti handiteereri chete, ende zvandinoita vabereki vangu havatozvizivi kuti ndine misikanzwa yakadai. Saka zvakaitika mukoma Nashi, inini birthday rangu musi wa 25 December. This time my parents, they did not have money nekuda kwezvikonzero, saka havana kukwanisa kuti vange vachizondihostera a big birthday zvekuti tinoitawo party pamba pedu sezvandanga ndagara ndakajaira. So I was really bored and I found out kuti ndo zviripo. It was on the 23rd of December pandakaziva kuti there is no Christmas party and birthday party for me. Saka ndakatongotsamwa ndikatongoboekana, ndakabva ndabuda hangu pamba ndichitongofamba zvangu. Saka ndakati ndichifamba kudaro ndipo pandakabva ndachizotanga kutaura nababa vepa next door. Ndanga ndagara hangu ndiine mafoni numbers avo. Vainge vakandikumbira vaimbopota vachinditumidzira majokes ezvinyadzi ndisingapinduri. So musi iwoyo ndakazongorovera moyo wangu padombo ndikangoti hai muri sei, nditari. Vakabva vatongonditumidzira message vakati can I call you, ndikabva ndati yes. Vakabva vachizondifonera. Pavakandifonera mukoma Nashi vakandibvunza kuti ndiripi, ndikati ndotoenda kumashops. Vakandibvunza kuti uri kuenda kunoitei, ndikati hapana, kungofamba, ndiri kunzwa kungoboekana. Vakanditi okay, ngatisangane kumagamu. Ndokubva ndatanga kufamba ndichitobuda ndichitoenda kumagamu paya. Vakabva vachizoya nemotikari yavo vakati kasika kupinda mumotikari. Vainge vachitoseka vakati tinozoonekwa zvedu. Ndikapinda but ndakagara kumashure. Then we drove tichibva kuarea kwatinogara. We found somewhere else. Then he packed the car. Tikatanga kutaura. Vakati zviri sei Tari? Ndikati ndiri Bo John, uri sei? Vakandibvunza kuti sei ndainge ndavatumidzira message. Ndikati John, ndikweretisewo mari ndinozokupa paNew Year. Vakandibvunza kuti ndainge ndichida mari. Ndikati at least kana ukakwanisa kundiwanirawo $400 pane zvandikuda kuishandisa. Vakanditi ndiudze kuti uri kuda kuishandisa kuita sei. Ndikati ndiri kuda kuti ndinge ndichinogadzirisa cake and it's going to be expensive because like kuswera mangwana is going to be my birthday, so it's going to be expensive plus ndoda kuzohosta a party. Vakanditi okay, it's a lot of money but I can make plans for you. Ndikati ndikuida nhasi because I have to go and pay like nhasi. Vakati alright, handei tinobhadhara, ndine mari yandiinayo panapa. We then drove tikabva tachizoenda kumba kwevamwe mother vandinoziva vanoita zvekugadzira makeke. Saka ivo vakazosara vakapaka somewhere else. Ndikabhadhara cake rangu
then ndokubva ndadzokera kumotikari. Vakabva vati vainge vachida kuti tinge tichinoona mumwe munhu ainge achazotipa mari. Vakabva vachizondipa 400 iya, even though vainge vandipa imwe mari yekuti ndige ndichibhadhara cake. We then returned back home. Vakandisiya zvekare kumagamu kuya ndiine mari yangu, but we were talking on WhatsApp. Usiku hwacho vakazoti he was going to organize everything for me. Vakati asi ndava kukuda. Ndikati if you are not going to break my heart, hapana kana chakaipa. Panguva iyoyo mukoma handina kumbofunga about the consequences of the things that I was about to do. Kudanana nemurume wemunhu kwazondiparira mukoma. Ndainge ndava kutonzwira mukadzi wacho godo, because baba ava vane mari yavo yakawandisa. He organized everything for me. Ndichienda ndichinotora chikafu chimwe chacho ndichita chekutogamuchidzwa nepajiraho huri usiku, because vaingotenga magroceries vomasiya ari muboot. Vakataimira kana mukadzi wavo anenge achiona mamovies, then vaibva vachizondigamuchidza magroceries avo avanenge vatenga. We organized the party, but mama vangu vaingondibvunza vachiti, naitari mwanangu, mari yacho uri kuiwana kupi? Because ndakavabatisa 300 US. Ndikati chibatai mari iyi ndoda kuzoishandisa musi webirthday, because ndoda kuti ndige ndichizohaya a nice sound system equipment, but handina kukwanisa kuzoita saizvozvo because kwakazotanga kunaya too bad paChristmas. Saka kubva zuva ratakatanga kufambidzana iwoyo musi wa23 vaingondimanikidza vachiti chiuya kam tinge tichimboita, and I was like no, just be patient. Ndainge ndakatarisira kuti muna January after 10 days then ndozorara navo, but vaiti it's too far. Taraone kuti ndiri kukuitira zvose zvaunoda. What if you disappoint me? Kukana ukazosangana neumwe mukomana unenge uchinzwa kuda more than me, ndinenge ndatoita loss. Saka ndakaona kuti pressure yacho yanyanyisa. Taikwanisa kuzongokaruka tabatwa because of the way yavainge vava kungogara vachingofona, especially usiku. Ndakabva ndati okay, it's fine, tichangozviita musi wacho weChristmas. Saka musi weChristmas mukoma dengawo rakangomuka rakasarudza kuita zvaro, rakakwidibira kukatanga kunaya. So the party, yes indeed we had a party, but vanhu vakangouya really kuzongodya nekudzokera kudzimba dzavo, because ndaitoda kuti tinge tichitonakidzwa paya, so that everyone atongo spend a very good time at my birthday party. Sezvo kwainge kuchinaya takapinda zvedu mumba tikabva tatanga hedu kungoona TV, but I was busy chatting with my new boyfriend, baba vepa next door. Vakabva vachizonditi vainge vachida kundiona. Ndikati okay, it's fine. Ndokubva ndabuda panze ndikabva ndapinda mumotikari mavo, sezvo kwainge kuchinaya. Apa ivo vainge vatobuda pamba about an hour before that vachingotenderera. Vakataimira vakaona kuti there was no one really in the street. Ndikabva ndabuda neumbrella nichimhanya ndikabva ndanopinda mumotikari mavo. We then drove tikabva tachizoenda kulodge. Vakandinyengerera even though ndeinge ndisingadi. Tikabva tachizorara tose, hapana kumboshandiswa butiro mukoma. Ndikati apa zvataita takanganisa, we were supposed to get tested first. Vakati iwewe ndava kutokuona semukadzi wangu. Ndikati zvakanaka, but ndabva mukurara navo ndobva ndakatanga kufunga kuti but zvinhu zvandaita izvi, why ndaita zvinhu zvakadaro. My parents nemukadzi wababa ava wandabva mukurara naye, they have been neighbors since like I really do not know when. Zvino kana kuri kunzi ndikazobatira nhumbu yavo baba ava, what will happen? Vanhu havazoroyani here? Kondaitei? Ndikatotanga kutochema. Vakandinyaradza right. Ndikati it's okay. Vakandinyengerera tikapama tikaswera tichiita muswere wese wezuva. Musi wa 26 December ndopa ndakatanga kuona ropa. Ndakamuka makuseni ndikaona ndichibleeda. Ndainge ndatomesa up ma bed sheets. Saka pandakamuka ndakangofungidzira kuti maybe ndakasika kuenda kuma periods, because
ndinowanzo kuenda kuperiod musi wa3, so I just thought kuti maybe cycle yangu yachinja, so ndakabva ndachizotanga kushandisa mapads. Ndikashandisa mapads angu 1, 2, 3 days. I expected kuti maperiods ange achizopera, but maperiods haana kupera. 27, 28 ropa rainge richiri kungobuda, ende muviri ndainge ndava kunzwa sekunge pane chinhu chakandigara kumusana kwangu, musoro kwangu unongogara uchitema. Nhasi check the date mukomanashi kuti date riri kuti musi wa4 January, but ndichiri kuperiod. Musoro wangu uri kutema zvisingaite. Ndinoti kana ndikakotama ndinonzwa musoro uchiita kutema. So ndakabva ndachizoenda kumuprofita. Ndakaenda kumuprofita nezuro ndichida kungononzwisisa kuti what is really going on with me. Ndaenda kumuprofita ndopandakabva ndachizoudzwa kuti uri kufanira kuti unge uchienda kunoreurura. Ndikati kunoreurura kunani manje? Zvikanzi kune mukadzi wemurume uyo wawakabva mukurara naye, nekuti mukadzi iyeye akadyiswa mushonga achiri mwana mudiki. Murume wake kana akapoya akarara neumwe mukadzi, iye asingazvizivi unless waunzwa mumusha ukagamuchirwa nehama dzemurume zviri pamutemo, otherwise unofa. Mukadzi iyeye hanzi rudzi rwekwavo matonga, akatonwiswa mushonga achiri mwana mudiki. Saka zvichireva izvo kuti mukoma ndatova nerukawo, ndoita sei? Ndiri kutya kana kuudza kana iye Albert ndozita rababa vepanext door, ndangochinjawo hangu kuti munge muchinzwisisa, asi ndiri kudawo rubetsero, vanhu vaMwari, people of God help me. Ndakatomboenda kuchipatara but ndakangoboekana nekuti kwainge kuine ziqueu rainge rakakura. I need advice. Apa Albert ndakangomuudza kuti ndichiri kuperiod, aitomboda kuti tinge tichisangana zvekare. Ndiri kutya mukadzi wababa ava, ndiri kutya kuti panozoita mhirizhonga pakati pemhuri. Zviri kuitika pandiri handisi kunzwisisa. Mukomanashi ndiri kurutsa kuita sekunge munhu ane nhumbu, ndichingopfira mate pamba kana pakabikwa huku. Ndinotobuda ndogara panze because ndinenge ndichinzwa kunhuhwirwa nehuku iyoyo inenge ichipikwa. Mazuva ano mukomanashi ndiri kudya sadza nemadomasi. Ndinotoudza mama kuti vange vachindipakurira sadza chete. Ndinobva ndaenda ndobva ndanotora madomasi angu ndobva ndacheka asina kana salt, ndinotoenda ndonodyira kubedroom. Saka handisi kunzwisisa kuti chii, but hakuna nhumbu ingabata nemadays mashoma iwawa. Apa ndiri kuperiod, apa ndiri kuita masymptoms kuita sekunge munhu ane nhumbu. Ndichaita sekunge ndichazvara chikwambo mukoma nevanhu ava vekubhinga. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi izvi akazviita nekuda kwebirthday party yaainge achida kuti ange achizohosta kuti arire patonus. Zvakangooma hazvo veduwe. Let us try to speak with her in the comment section. Kosei vari kuita pregnancy symptoms? Is it possible kuti pane nhumbu iripo? What do you think? Dai maenda kuclinic kana kutongotenga a pregnancy test so that you can tell us kana zvichiita muzouya muchitipa an update. But kana kuri kunzi haisi nhumbu, vozvifambisa sei? Munozvionawo sei nhai vedare? Apo mwanasikana paari kuti hanzi ndakanzi namadzibaba enda unoreurura, unless kana ukapinzwa mumusha zviri normal ucharamba uchingobleed. Ari kuti ndiri kutya kuti kana kuri kunzi nyaya ikanzi yasvika ipapo pakuti ndinenge ndava kufanira kuti ndinge ndichipinzwa mumusha zviri official, hanzi panenge pachazotoita mhirizhonga pakati pevabereki maybe nemukadzi wacho.
pakaipa. Let us try to speak with him in the comment section. Vedari ndo messages avo atanga takakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. I want to thank all of you avo vanokomenta muchibatsira vana Haidi mucomment section. I thank you very much nekuti pakukomenta munenge musingaitiri inini chete asi vana Haidi ndo vakakosha vatinenge tichida kuti vange vachizowana help. Ngatisanganei zvekare mune chimwe chirongwa chinotevera.